Ndusana kurabe vedare yekuti ndakati pane musoro wakaone nhamo kwaPfaira ndatoroma kuti chigezi saka ndakaona upi uyo achidini achitema noti kutema ninga kana kutoslasha mabhanana acho apo nemiti yanga iripo inini kuti ndiende ndimutsora kuti uri kuite zvakandikora kuti ndakaona no apa ndinogona kuita ndotsukisa maropa ndikaendisere nazvo ndobva ndaenda kwaPfaira ndakudzoka ndoona imo munzira inofamba nayo pane mani banana awo akaita elshare obva atema obva chinjike munzira inofamba futi ini munda atodini atotema at least 5 meter anga akadini mabanana acho akatemwa anga atoibva kana ndaatotokana nditonhingira nditotema saka zvadaro zvaizvi ndobva ndadi iwo munda wamanje unoita elshare kudaiwa saka inei panoperera munda ipapo ndakasiba zvihenge kudaiwa saka yakabva ajamba ikoko kubva atema nezvihenge zvachozvo kubva ndikauti 5 meters by almost 20 meters width nelength yacho atema kudaroko inini manje kuti ndichienda kundobva kuti zviro zvinga zvikandinetsa ndikandiseva hana dzangu dzimbotorwa kwakaita almost kana 2 to 3 days here ndobva ndazoona matsanamuro blessing yashamba ndikatendekese pamachwati unotora kuti uno kuti mabhanana wakatema sei ataendako zviya takabva tasvika ikoko anga achakarara ubva amuka ndikati amachowe tauya pano kuti dini tionesedzane mugano mwayo mati mugano wangu sasa ndiwe wakatogara uchitodini uchitopinda mugano mwangu ndikati aiwa kupinda mugano anditione waona zvada unotidaidzira wotaura kuti yapapinda mugano betsereyo babaya mwamangarirei baba ndamangarira kuti chi amachowe atema mugaeni mabhanana apinde mugano apinda mugano saka vanhu mazvinzwa kuti defendant ari kuzwa akatema mabhanana angu nezvihenge masisa zvimune makwesens eroko tisataisa pana defendant kumbira maoko zvari kutaura ndizvo asi zvandakuti ndizotema iye wakasungire mbudzi dzake echigobora bhanana yangu muswiti pane dzazwi mujimbe wakabvisa echiwedzera kuti kupinza mukati kutorasha saka ndakamomutaura kuti shamwarika before ndisati ataurirana takati baba mukuru David amachowa aigarapa akatanga muta kuti iwe mapindiro kuita mugano muna 2002 uchanetsanana angu paachasara dzokesa mugano kwaungori iye wakaramba ichiramba ichiwedzera mugano takagara makore nemakore sabhuku wako ndiani ku ndiavhumisai avhumisai pane vhumisai apa nelowa apa pane apa hapana lowa apa sugulu uye apa tiri kuapa vhumisai lowa buyatizo saka zvadaro wakatarwa kuzi uchanetsana angu kana usikazodzosa mugano mumugano bvambuya sena achiripo hapana pakamboiswe zvihenge kana mapuwe iye wakatoti kugara kwakaitepo kufa kwakaita babangu pakuisa mapuwe kwakusima zvihenge wapedza wakugobera miti yangu nepwa woita zvake waramba chiambuke mugano nomunga panapa nekune bhanana iyi obva aiti mumugano kwakwausima munda mwangu kwakusiya kwazvo ndichomutati iwe gadzirisa mibhanana yako kuti idzokere kwako uye zvibhaundari ngaringe rakachena simagara taendete kubvira nekare nekare saka iye kutema kwandakazoita kwakuri kurivenja zvakanditira migano yangu muonini yangu mubhanana yangu patakamboedzaniswa ndise kurushabiso baba kuruvhenji marasta anoruvhenji because kwaakamboonana sekurushabiso wakatizawo peida kutogadziriswa sekurusite zvakambotaurira kuti endai mogadzirisana chimira manje wakaenda korivhenji asi rivhenja manje uri kuita nyaya usingazivi kuti uri kurivhenja zvakafanira kuti wachaiwa woti aina ndikafanira kuchaiwa baine ndandombo sorry izvona izvo pakomuti bhamu mudedede padedede wafa watusara nenyaya una manje wasara nenyaya wakatotema makazhi wanzi nenyaya yerivhenji ko kumapurisa wakakora kuenda here kana kuna sabu kana kuna mambo kana kuna headman kodai anga wari wakatanga wechiuya wechitaura kuti mambo munhu wadarika uyu mugano mwangu usina kuenda ikokoko zvoda zviri papi ana pana mabuto yakaitika futi nyaya ine ana mabuto
yakatika kwenye nana chinaka ndianani neno mwana masinga yakatika futi azvibeseri chiro chaiko kunogumira mutemo zvinopera anhu ndodawo misoro yenyu ifundo nyaya ine ndakamutoizwawo yechitotaurika asi yakazotaurwa awo ega aripo iye wakanga asipo. Taikumbira kuti mubvunze anyamhuka awo kuti hai paakazouye kudare kwasabhuku Shabiso wakati kudini akatomboendeko here kudare kwasi bvunzai anyamhuka kutozouye uno nyaya ineyi yatakutouya ngekuti anyamhuka anofana kutsanangura chii chaita kuti nyaya iuye uno. Zvakanaka. Mungakwanisa here kana kuti pinungurirawo mubvunzo wabvunzwa apapo anyamhuka woyo? Ya ndinokwanisa zvochokwadi. Zvakaita zvokuti ndaenda kumba uyu akati sei vana Goti nanhiki natafirenyika ava emapenzi vanhu vagononditunga nyaya iyo yakatopera kudhara yakatoenda kupi kana kwa headman chaiko ndakatosvika kana kweunoda kwesenda noripota ini ndakatoperera. Mwazwa here mubvunzo wabvunza baba arapo tangisai imwemwe muzaya Matsika ndichiitaura maybe ari kutadza kuitaura vakati ava vagara mugariro vakaita renji iri ranga risina munhu zvozi aana kuuya ngei aya zvikazi mupurisa iwe taura chii chaite kuti uyu munhu takakupisa manisi kuti aende auye kudare zvaita sei ava vanonzi vakatorasa manisi ochorinyora kuti nezviripo hazvizi kuoneka ngemalaini yakatarwa nane marasta ngemarasta saka marasta akadini akataratarisa manisi padera pacho chonyoroakazoika here kana kuti akazobhuire mupurisa wasabhuku asi mupurisa wasabhuku ndiyo akazoti ndasvikepo samanisi riya ratarwa kuti handina nebasa naroba iri plus anhu acho akutuma acho imbwa ihoro asi munoziya here kuti ukataurirwa samanisi riya rakamira riri payapaya rine munoziya kuti rine umwe mutongo umweni werinaro wekuti hanzi ukakorera kutoenda ikoko ipanishi 2 weeks per month kana izvezvi zviro wakatombozvidza ratoro kuti mambo otongonyora tsamba yawo inoti uyo akadai unozouya panext watomborowa 2 weeks kungofanana navanhu vari kuya wozouya woiswe panapa nevezeta rapivave wochitongwa zvoonekwa kuti uri right here kana kuti uri wrong futi wodzoka ikoko paruzika baba zviri kuzi makabvarura samoni mune zvekupikisana nazvo here kana kubvisa kana kuwandudza pakuti makabvarura samoni muchidaidzwa kwasabhuku? Haiko ndipikisana kwa ndina kubvarura asi kuti ndakanyora ikoko kutobvarura ikoko watojamba mutemo kuti iwo akanditi kwazi iwewe achadutaura newe achaduzwa pese patikachitonganya achadutaura newe usekwe ndavabvunza vadzi kuti mwakangana zvomwandira kuti achadutaura newe saka nhasi muri kuti chii kunyorera sambu yo roshani order enzai vanhu uyu ari todari achiti izvezvi mubanja mwese makatarisa kuti paindaitotaurira sabhuku mese munotofanira kutotanga kuziva kuti ane murango wakadini wokuti adhipiswe kuti anatsokuita mushe ndechiuya ndichida kusimbisa uyu ndoda kwedzada kuti sabhuku idziso rangu ridziso rangu wakatonyora kunyora kuti ninhandiwiyo kuti wati wanyorera namambo kuti mambo nezvekwenyu ka zvewakatonyora izvozvo wakadaidzwa kuti hanzi uya kuno ubetserwe panyaya yako handiti okay unoti chiko nekudarikidza kwawakaita pamuganhu wenyaya yekutora babaya tisati aenda yedu imweni unoti chiko nenyaya yababaya yekudarikidzisa uite mabhanana andodarikidza unoti chii ndakamutora kuti ngatigadzirisane mulaini ngoni mugano sezvauri kubva pakukanenge kare handina kudarikidza sabhuku ndiani vemisai handina kutombodarikidza ndosaka ndichitaura ina ndiramba ndipinisira nyaya dzimweni masabhuku ngaziye nyaya dzaanotonga mahedman ngaziye nyaya dzaanotonga handiti pakatotemiwa mabhanana makazhi akatemiwa pa
Makasha akatotemiwa. Sabhuku wacho atitomuziyana nekutomboya unono. Auise nenyaya wakatumwa iwe uri dziso. Wotumwa iwe kuzanze enda kuona pasi pezuwa kuti pafambe zvakanaka. Wapedza iwe wakuita unga uone ni gondo kubhururuka wamboenda iye. Zvinobuda. Ngatite serious masabhuku, maheadmans edu. Ngatite serious. Kumaheadmans asanda ane problem ndasangana naye. But kumasabhuku akumanaka ngatite serious. Ngailo kumbira ubvunzo kuti nyaya iyi kuzouye mudare munomu. Yauya turu anyamhuka ere kana kuti yauya turu dare ra headman Shabiso. Right. Ipapo ndo pandaida kuti titaure kuti yauya through ra headman Shabiso. Nenyaya yekuti uyu aitozvidza. Sapa kuzvidza kwake first vadare masesa zimese muri apo. Tangai kumutarisa kuti uyo muzvidzi wedare. Headman Mubva mawane nguwa yake tataure nyaya yake. Mbasana nguwa. Maparodiwe zvigarisano zvaanogara nazvo. Zvigarisano zviya zvaanogara nazvo kuti zvitarise migani nemamirire asharuka. Ndo anofanira nasabhuku naheadman ndo anofanira kuona kuti pakazose magariro awo anoita apa. Zvakanaka. Hatiri kupazwa buya kuti uyu tizotake zvigarisano anofanira kutanga asangana neshamhu dzake dzekutombozvidze zvaaita kumashure. Tozotake zvigarisano. Akabridha kuteerera uyu first. Tozoenda kunoongorora nyaya yake. Asi iye azvidza kuti kwazi kwa imi sabhuku handiteereri. Headman handiteereri. Kusvikira akuno. Mr. Wine. Ndikuona kuti baba akaita under influence. Mambozo akaita kuti akaziva baba angu akakutaura kuti uchadetsana naana. Saka uri kushanda zviro zviya under influence yani? Ya baba. Ndo yako wambona iwe uyione yakadai. Wine. Zaura. Saka ndo zvaari kuita. Ari kutozvitorera pane zvekare kwete pane chinyi. Pane zvanhasi because ari kubai baba angu akatosiya kutaura kuti wewe anangu yetsa saka iwo akutodesa kwete zvekuti anodese panyaya ba anodese kuti adzadzise mashoko ani ababa uye aasi kutorespecta pakuti mukuru wawo uyu ari kutoti iyena but otherwise izera baba ndovuka panyaya yake uyu mukomana takamboendepo kogadzirisa migano ine nanyamhuka uno amino zviromboramba zvichindonesa zvacho zvimbori zvipi zvacho I don't know zvakutonesa asi pakazondi paaizotirete nekuti ndinoda kutema uyu mani kuti murume uyu wakamboita chii muzimbabwe inereka kuti ungatetena kuti ndinoda kutema munhu nyaya ino inomangarwa manesera ngeibunga mugano kana ini ndakatadza kunyatsa kuitonga zvakanaka waide kuende kudare rimweni ka kuti mambo woenda uya maheadman wakatishashe kunditonga nyaya yangu ndakadaro daidai takandikwidza mberi ino nyaya dzekuzotemerana makashi dzaakuitika Ndimbotaurawo. Apa pane nyaya nhatu apa ngatigure gure kuti 1 yekuzvidze dare wotopuwe mutengo wake aniti 2 yemakashi wopuwe mutengo wake aniti 3 mugano wobvanika kugadzirwa zvatopera. Thank you so much. Mwaita basi. Kole. Ndade kuti headman. Pasore. Headman zvinokaenda kuona mugano wanga riro mudiyani pakati pawo. panguva yacho ndiyangangori lomwe chaicho auchozogadzirisa unokandozomu saka paunototi dare rimweni Gender. Kuna holy 10 room ngabude kubanze. Ndise ana ari kuemba angabude kubanze. Kai kugara munyika kuzwana. Nyaya dzemugano idzi dzinotanga nhasi. Aya atori ronga. Ekwamacho. Pane paakatombogadzirisa zvemuri kutaura kuzi takamboigadzirisa nyaya. Aitoramba kuti amwe aise road rekuti atoendese huni dzake munhu waide kuendese huni dzake nezvidhina. Saka mukatoenda pamugano pacho pomuchandoona atori wrong. Pane umweni akomana kana ukaita rastaka isaita basi kuti unesere nani sorry apa munoona manje marasta natinonga kuti siyani unonga nesoro rakelana Plus baba waka.
pavari kutaura panyaya yokwakatemwa havasi kureva kuti ndebauka yavo iri venchi yavari kuita vatopfurikidza mugano ndivo vane dambudziko ngavapuwe mushapu wavo vagara vainavo ndouya pana sabhuku ere panapa sabhuku uri panapa aripo sabhuku aya mutoro wawa muna headman ndokumbira kuti mushapuro mwana wangu ndiripohe imwiwo muri mwana wangu ri unondipa mbudzi mama imwe headman mbiri apa makazozo ndizozo makazeka toda makazi ende one asaitouya futi yekuchini kunda dzacho inyaya dzake dzaanadzo ndichitaura kudaro wandida kutaura ndichiti hanzi munomu mudare munomu ngatisauye muno mutema interest ekuda kana kuda kuzwa dare redu rakamira sei masoro anhu ari munomu kana kuda kuzwa kuti hanzi munhu uyu wakadini uchaona munhu iyena iri hope yake yari zvimwe zvacho zvochazoona zveityisa hatizvidi kana zvimwe zvokupikisana nedare munhu umwe naumwe anopikisana nedare amwe andihamba akambotaura panapa akati unopikisana nedare unopesera akupenga mwaita basa endai henyu pabanze apa tingakwanisa henyu kuno isaipo mbiridzo sabhuku une imwe nasabhuku iyi makazhi ndoti mumwe naumwe azive kuti makazhi atemiri nyangwe uri muti wako pamhatso pako waane maoniuda mmengo waane maruwa kana muorenji kana munachisi autemwe inyaya munga iri rimwiba munomu zvakawanda asi anhu haazwi mabhakuri ari kutinetsa yachazwanganisha mabhakuri ari kunetsa mamozambikeni akawanda ngatitete apa tite nyaya titende mberi kureva panze muchazopuwa mapurisa handi mirai apa uyo haasati arisivha nyaya yake asati akwana ane shamu masesasika batai munhu uyu une yake futi yekuda kuti hanzi musi wechitatu oda musi wechitatu uri kuda kuoneko dzaka naheadman sabhuku dziso ramambo oenda kotarisa hemugano uya haakanyepa uya koona yekuti wakati twasu here mugano wacho ionawo pamwe wanga ari raitiwo pamwe wanga ari wrong asi makazhana tochionawo isu sedziso ramambo hanzi dziso ramambo ndiyo uri kuenderewo dziso ramambo ndiyo unonga uri iyoyo wapazwa baba saka ngatasara musi wechitatu tiri kusvikepo nemapurisa yanyu headman nasabhuku then toendeyo tozwa kuti zvakamira sei mari dzetsoka handiwaramba kubvisa magwiro apo hayi magwiro yake uchatopuwa basa here achatopuwa anhu ari kuita zvemutambe nekutadza kubvisa zvemaheri izvozvo mambo anhu ari kuteverwa asi marasta ako pamambo panapatana mashango oda ini ndinoda marasta chaiwo akatorongeka kana une rasta uchiita zvinhu zvakatodhakwa nezvekwako wakatoenda wakaita zvinhu zvawakaita zvezvi next court ndoda kuti ndisvike religion yako neyako mune makongori mamuno musoro wako ndokusvika musoro wakanaka because chinhu chekutanga musoro wako hauna odi uruzwa zvinotaura musoro wako ngautanga waita order waita order yositanga chiendai pabanze Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.